Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tichingoti mangwanani akanaka. Tadzoka zvekare nemamwe ma-confessions. Regedzai tibva tapinda muma-confessions edu atadzoka takakubatirai. Confession yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomana Ashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Iniwo ndakaroyawo umwe murume uyo watinogara naye pasame yard kunoku kuSouth Africa, saka handichazivi kuti ndomuroyonora sei because koko vacho ava vakandibatsira havasati vadzoka kubva zvavakaenda kuDurban, havana kana kuzombodzoka. Inini ndigere zvangu muno muJohannesburg, saka apa pacho patinogara takangosangana vanhu vemarudzi akasiyana siyana, ungava uchibva kuGhana kana kuti kuDRC kana kuZim kana kuti Malawi, zvekare nevanhu vemuno muSouth Africa. So pamba apa ndakati ndatangawo kugara painge paine umwe murume, saka murume uyo at that time ainge achiri single zvake, saka taiwirirana but tainge tisina kana kumbogara takachivana. Dzimwe nguva mukoma aikwanisa kutombondidana mumba make, then ndobva ndatomubikira sadza tichitoona TV, but hatina kana kumbogara takarova lula. Ameno tainge tichingoonana sabhuti nasisi, hazvina kana kumbogara zvakapindawo mupfungwa dzangu kuti tinokwanisa kuzotosvika pakuita lula. Ndaitiwo ndikarwadziswa mumijolo yangu, ndaibva ndaenda kwaari ndobva ndanochema naye. Iyewo dzimwe nguva aitoti kana akawana munhu wake waanenge achidanana naye, then obva azondiudza kuti inini ndinge ndichiacta as if ndiri vatete, ndiri hanzvadzi yake, ndichiacta sekunge ndainge ndiri vatete, kuitira kuti munhu uya anenge achimbopota achiuya kumasleep over asazongomujairira, ange achingoitawo achimupa respect sezvo anenge achiona kuti hanzvadzi yake inenge ichigarawo padhuze naye. Saka mukoma, dzimba dzedu dzatainge tichigara ndakambotanga ndichagara at the end of the last house because dzimba idzi dzakangovakwa kuita midhadhadha ende dzimba dzedu dzakatarisana, dzine madoors akatarisana. So ndakazogumisidzira ndava kugara padoo rainge riri dhoo rainge rakatarisana neimba yake, nekubudawo kunenge kuchiita vanhu. So iye at that time pandakazotanga kugara apa ainge ava neumwe musikana wake uyo waainge ava kudanana naye. So zvakaitika ndezvekuti musikana uyu waainge odanana naye akatanga munyepera makore. By the time paakazofind out kuti musikana uyu ane makore mangani, tingangoti it was a little bit too late because musikana uyu ainge atova nepamuviri. Then hama dzemusikana, regedzai ndingoti mukadzi because utori mukadzi mukuru, akatombozvara vana vake vaviri, saka hama dzake dzakabva dzati riri, ndokubva dzazotanga kuataka uyu murume uyu wandakazoita naye lula, zichiti hanzvadzi yedu waimitisa, saka uri kufanira kuti unge uchitomuroora. Saka zvinhu zvacho zvakabva zvazoitwa zvechipiti, vanhu vasati vambokwanisa kustadhana nekuzivana kuti uyu anodei muhupenyu uye uyu chinomubohwa ndechipi muhupenyu. Vakaenda paya ndokubva varoorana. Inini ndainge ndichitofarawo ndichitoti makoti, but iye kubva zvaakazoziva kuti ndainge ndingoriwo makoti vemuno muJoni, akati achibva kumusha iye ainge ongotaura tumwe tumastatement tunobohwa as in kana vakabohwana, then uyu aizouya kwandiri sezvo zvainge zviri zvinhu zvaainge akajaira, obva auya obva ati iyi sistra ndichimbotaurai nemuroora wenyu. Inini ndaizoti kana ndikaenda kuya ndikazama kuti nhaiwe muroora ko chii chiri kuitika, aibva ati ini vana tete vangu vandinoziva vainge variko, inini vandinoziva variko kumusha uko, hameno kuti imimi kana muri vatete why is it tisina kuenda nemi. So mukoma ndakabva ndatoona kutoti panapa ndainge ndatosabhurwa zvangu, ndokubva ndatanga kumainda my own business. Saka zvakazondibohwa ndezvekuti ainge oti kana akanetsana nemurume wake, then at the end of the day aibva azotanga kupinza zita rangu mukati. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandibohwa kusvika pekupedzisira kuti vanhu ava ndakavaburitsa mulife mangu. Why is it pose pavanogara vachingotukana zita rangu rinozogumisidzira rabuda. Zvekare ndakabva ndazonzwa imwe audio yakarasika. Audio iyi yakanorasika ichibva yazouya kwandiri because makore ose awa ndaipota ndichitaura
nyama dzake murume uyu. Saka hama dzacho zhinji dzitori nemafone numbers angu, saka mukunotaura umu audio yakazongonosvikawo mumaoko mangu by mistake, yainge yakaforwardiwa neimwe hanzvadzi yake, ende apa pamaaudio painge pakatonzi unofanira kuti unge uchimungwarira, otherwise munhu iyeye pamwe anenge achitokurwadzirwa kuti iwewe wakatomutorera murume wake. Iye kana aida munhu akadii kungogara aita mukadzi wake makore mangani avakangogara vari vose, vakadii kungogara vatorana rather than kuti atange kukutongera imba yako. Usabvuma makoti kutongerwa imba yako na name hidden. Zita rangu Mukoma ndo rainge richitotaurwa ipapo. Zvakandibata ndokubva ndazongodeleta mafone numbers ehama dzake dzose, ndikati let me try to continue with my own life, but still vanhu ava vaingoramba vangori mumashure mangu vachingotaura zvinyaya zvavo zvainge zvichindibhowa. Zvino zvandakazoita Mukoma ndezvekudai, so ndakabva ndazoapproacha vamwe madzimai ava. Ivo history yavo yatakanzwa ndeyekuti kunyangwe kuzimu uko hanzi kwacho kwavainge vakaroorwa, hanzi vakazotoita zvekutodzingirirwa vachida kutourawa nehama dzemurume because vainge vabatwa rusingaperi vari kumakuva. Saka the day ravakazodzinganiswa nehama dzemurume vachidzingirirwa, hanzi vakatobatwa, vainge vakabata piki vachizama kuti vange vachifukunura paguva rehama yemurume wavo. Saka izvi ndo zvakazoita kuti vainge vachizobvako vachitiza. Madzimai ava zvino vakazoti vauya kunoku kuSouth Africa ndopa vakabva vazotanga kuhwanda zvavo nechinamato, but nyaya iyi inini ndaitoiziva even kubva kuZim because nyaya yacho yakaitika kumaraini ekudhuze nekwedu. Saka ndaitovaziva madzimai ava, ndakabva ndazovatreka, ndikabva ndazovawana, ndokubva ndazotora namba dzavo. Madzimai vakabva vati kana uchida kubatsirwa unge uchiuya kumba kwangu. Ndakazoenda kumba kwavo. This was a day rekutoti inini ndakarova, ivo ndikavakumbira kuti ndikukumbira kuya kuzokuonai madzimai. Madzimai ava vakabva vanditi kunyangwe zvako ukauya, asi pane dzimwe mari dzaunofanira kuti unge uchizondipa, mari dzauchandibhadhara pane zvose zvandichakuitira. Zvekare nemari yekutanga yandinoda ndeyekuti wandirovesa basa. Panguva yacho iyoyo pandakaenda kunovaona madzimai ava vainge vachiwana 105 rands a day. Saka ndakabva ndangotora mari iya zvekare neimwe mari on top, ndisingazivi kuti vainge vachazondichaja mari. Ndokubva ndazoenda kumba kwavo madzimai ava. Ndakasvika kuya tikatonwa tii paya, ndokubva tazotanga kuita minamato. Saka minamato yacho yavakati vainge vachida kundiitira, vakabva vandibvunza kuti madzimai makapedzisira riniko kugera vhudzi renyu. Ndikati vhudzi ripi? Vakabva vanditi bvunzi rekunzvimbo kwakavanzika. Ndikabva ndati pari zvino sezvo ndisina hangu munhu wandiri kudanana naye, aiwa vhudzi ririko, harisati rakura zvaro but vhudzi ririko. So madzimai vakabva vati motoenda munotenga shaving stick. Mukoma ndakabva ndasimuka paya, ndokubva ndabva pamba pavo ndokutanga kufamba ndichitsvaka zvipaza. Ndokubva ndazoona chimwe chipaza chainge chiri chemuSomalia, ndikanotenga spirit zvekare nezvimwe zvavainge vati ndinge ndichitenga zvakaita sana mazai. Vakabva vanditi ndinge ndichitenga zvekare nemukaka. Ndakatenga zvinhu zvose zviya ndokubva ndadzoka. Madzimai ndakatoshamisika vachinditi munhu waMwari, panapa zvatava kutoita hazvidi kuti tinge tichinyarana. Madzimai vakabva vazoti kwandiri ivo vainge vachida kuti vange vachindigera vhudzi rangu rekusika rudzi kwangu. Mukoma ndakabva ndanzwa ndichinyara, but vakabva vanditi ndaisafanira kusanyara kurapwa navo nekuti inini ndainge ndiri murapwa. So there was no need yekuti ndinge ndichinyara. Ndakabva ndazokumbira kabhaketi, ndikabva ndaenda ndikanozvigeza sikarudzi yangu. Ndokubva ndadzoka paya, takazomirira kuti ndinge ndichitaka kuoma. Ndokubva ndazorara pambedha pavo. So madzimai ava vakabva vazowaridza dhuku ravo kuitira kuti paya pavanenge vachindishevha mavhudzi angu ekusika rudzi ange achizonodonera padhuku ravo. Mukoma vakati vapedza kundishevha, madzimai ava vakazotora zvakaita vana spirit vakazanganisa nemukaka zvekare nemazai. Ndokubva vatanga kundikwiza vachindikwiza pasika rudzi yangu. Vakandiudza kuti zvose izvi zvavainge vachiita, vainge vachiitira kuti panguva iyo yandinenge ndochizodanana nemurume uyu vainge
vainge vachida kuti murume uyu ange achizova addicted kwandiri, because vakandiudza kuti that is the only way yandinokwanisa kuita revenge, zvekare that is the only way yandinokwanisa kukontrola murume uyu kuitira kuti zita rangu risazongoramba rongotaurwa mumba make. So vakati vapedza kundiisa minamato yose iyi yavainge vachindishandisira, vakanditi ndisageza, vakanditi ndaisafanira kugeza kwemazuva matatu, then zuva rechi4 ndo pandainge ndichazosika bonde naye murume uyu. Ndakabva ndati how come madzimai munganditi ndichazosika bonde naye murume uyu apa isusu takazivana kwemakore nemakore zvekuti dai tainge takada kuita zveunhubu tingadai takatoroorana ka, because taitomboona mamovie tiri tose kutosvika kunze kwatoiedza, but tisitomborina kana pfungwa dzekuita zvose izvozvo. Ivo vakabva vanditi vainge vachazondirakidza simba ravo rose ravainge vainaro, ndokubva ndazodzoka zvangu. So vakanditi zvekare painge pachazodiwa ivhu reapo paanenge akatsika uyu murume uyu. So mukoma, dambudziko rainge riripo manje nderekuti pamba apa manje pane pavement. Ndakazotomutevera apo paainge achienda kubasa. Mukoma, kana wada kuita zvinhu zvako unototi unge uchiita zvivindi. Saka isusu zvatinoita ndezvekuti tichibuda mulocation tichienda mutown, saka tinodarika nemune kamwe kachisango. Vamwewo ndo vanokwanisa kuafoda kukwira kombi, but vazhinji vanongoita zvekudimbudzira because it is about 10 kana kuti 15 minutes kufamba uchienda kutown. So zvandainge ndotoita ndaitomutaimira, ndaitosarudza kuti nditombotanga ndamutevera, then ndobva ndazokona zvangu, ndobva ndazodzokera uko kwandinoshanda samaid. So mukunofamba umu ndaigara ndatongojaja zvangu bhutsu yake, ndobva ndazongofamba ndichingonokora tsoka. Ndaingoti kana ndikaona kuti ndasaririra kumashure hakuna ari kundiona, then ndobva ndanokora. Izvi ndakazviita kwemazuva matatu. Zuva roga roga ndaiti paya pandinenge ndachaisa ndaibva ndazoenda kumba kwavo madzimai, sezvo vainge vakandiudza kuti painge pachazodiwa ivhu randinenge ndanokora apo paanenge akatsika kwemazuva matatu each and every day. Zuva rechinumber 3 mukoma, ndopa ndakabva ndangoona munhu andisendera message apa ainge ari murume uyu. Akandisendera message akanditi hi, ndikabva ndati ndiani? Iye akabva andiudza, ndikabva ndati iwe handiti ndakakubloga saka uri kudei paWhatsApp pangu? Akabva anditi I cannot sleep. Ndikati kwaunogotadza kurara nei nekuti uri munhu ane mukadzi wake? Akabva ati handisi kuziva, ndikungoti kana ndikangoda kungorara kudai ndinobva ndatanga kuona chiso chako mumaziso mangu. Ndikabva ndaziva kuti zvainge zvatoita. So ndikabva ndavaudza madzimai, vakabva vati no problem. Zuva rinotevera ndopa vainge vachazondisunungura mushure mekunge ndarara naye murume uyu. Apa ndainge ndonzwa kuti zvino ndainge ndonhwa. It is not a joke vasikana kuita mazuva 4 usingagezi. Fungai kuti kamunhuwiro kaya kanoita weight ko izvo zviya zvimwe zvinobuda discharge for 4 days munhu usingageze. Zuva racho rechinumber 4 ndakanzwa kuti zvino ndainge ndonhwa kuti kotu. Saka usiku hwacho ihwohwo wezuva rechinumber 3 ndakabva ndati kana kuri kunzi hausi kurara saka mangwana ndinoda kuti unge uchienda kubasa. Akabva anditi koindava, akati ndikabva ndamuti iwe hausi mwana mudiki ka iwe, ndati usangoenda chete kubasa. Akabva ati right. So mangwana acho makuseni ndakabva ndangomira zvangu, ndainge ndakavhura keteni rangu ndakadongorera ndichida kuona kuti zvishua mukadzi wacho anobuda ari oga here achienda kubasa. Ndikabva ndaona zvishua vakatobuda vari vaviri, but murume ainge akangopfeka zvake chishoti chake, then akabva aperekedza mukadzi ndokubva azodzoka. Mukoma akati achingonodzoka kudai hana yangu yainge yorova yoita kubika manhanga. Ndopa akabva azonditi zvaainge achinzwa mubhurukwa rake ainge achitoda kuti ange achimboita bonde neni. Ndikabva ndati iripo, ndikati une shuwa kuti mudzimai wako haazotibata? Akati kana. Takazongoita patience kuzonosvika vanhu vose vachienda kumabasa, tikabva tasara tiri 2. Takasara zvedu tichifara mukoma, zuva rose tichifara. Apa ndainge ndisina kana kugeza. Zvandakangoita ndezvekungoti ndakangotorawo maroll on ndikangozvizadza maroll on zvekare ndikazvimwaya perfume ndichitira kuti iye asazonzwa munhuwi. Kunyange ipapo patainge tichiita bonde ndaitosarudza kuti inini ndinge ndichiuya pamusoro pake, because ndaitya kuti pakunosumudzana makumbo apa panokwanisa kuzongobuda kamwe kamunhuwi. Mukoma takaswera zuva rose tichiita bonde. Apa ndainge ndakanzi
namadzimai vaya mukunoita bonde redu ndaisafanira kuti ndinge ndichipukuta kuzvigeza kana kuita sei. Mukoma aingondidhidha kudaro ndichingosiya zvakadaro. Apa worst of all takangoti tichingonotanga kudai then iro protector rikabva ratoputika. Saka kubva ipapo akabva ati zvakatongofanana izvi ndokubva tangokontinua zvedu tichisika bonde rainge risina kana dziviriro. Saka you can imagine kuti urume hwose uhwo hwaingosara huchizongoremberera huchizoyerera nekuti ndainge ndakanzi ndaisafanira kuti ndinge ndichizvipukuta. Then usiku hwacho hwakazoti hwasvika ndokubva ndazoenda kumba kwavo madzimai ava. Then vakabva vazondipa chipeli vakanditi ndinge ndichigarira chipeli chiya. Then ndokubva ndazomanikidza kuti urume humwe hwainge hwasarira hunge huchizobuda. Vakabva vazotora kapu ndokubva vazotanga kundisuka vachindisukurudza sikarudzi yangu. Vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizotora mvura iyoyo ndobva ndazonoiisa kana muchi 5 liter kana chi 10 liter bucket. Ndakabva ndazoenda kunotenga, munoona kune zvima empty zviya zvima 9 liter zvima acha zviya, ndokubva ndachizadza nemvura ndikabva ndazoisa mvura iyo yandainge ndashandisirwa namadzimai vachindigezesa nayo. Ndokubva ndaizanganisa nekuti vainge vakanditi ndinofanira kuti ndige ndichitomboita nguva refu chaiyo ndichitombomubikira chikafu tini chekuti ange achienda nacho kubasa. Saka ndozvandaiita mukoma, since mukadzi wacho iye achishandisa kombi, iye achizoita zvekufamba netsoka, then ndaibika hangu zvikafu tini zvangu zviviri. Then paya patinenge tofamba ndopataizosangana, ndobva ndazomupa hangu chikafu tini icho chandinenge ndamubikira, then munhu obva atoenda kubasa. But chaainge asingazivi ndechekuti ndaishandisa mvura iyoyo kuti ndinge ndichimubikira chikafu. Mukoma ndakadanana naye kuzotonosvika ndanzwa ndega kuti ndava kuboyekana naye, but dambudziko riripo nderekuti handichazivi kuti ndomuroyonora sei murume uyu. Kana kuinewo vanoziva kuti kana wakadyisa murume wemunhu kana wava kusada nezvake, nekuti mvura iyi mukoma nekuda kungotestawo ndakabva ndazongopawo umwe muchinda anongoshandawo kumaarea kwandinoshanda. Saka iye ari single ndakangozviudza kuti sezvo ndiri single maybe tinokwanisa kuita chinhu chimwe. Ndokubva ndazongomuvigirawo zvandainge ndakabika then ndikabva ndamupa. Saka iye atori neinterest neni zvekutodaro, but dambudziko riripo nderekuti uyu manje iye mukoma chatova chiname pandiri apa handichatombodi kana nezvake. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Vakatumidzira zvekare imwe message vakanditi patori neumwe mwedzi mukoma Nashi wandakamuudza kuti ndiri kuda pay yako yose. Akanditi but unenge wandiomesera mukadzi, ndichamuudza kuti kudii. Inini ndikabva ndamuudza kuti mukadzi wako uchaona zvekumuudza. Saka akabva azondipa mari yake yose yepay. Akabva azozvicheka nerazor akapinda pamba achiridza mhere. Iye akabva ati ainge abatwa nananyaupe izvokwani ainge atondipa mari yose. Vedare ndo message iyo ichi number 2 yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma zvevedu hanzi ndikuda kuroyonora uyu muchinda uyu wandakaroya. Shuwa kuroya munhu kusvika pakuti anokupa mari yose yepay. Hakomanaka munhu unyepera kuti ndabatwa nananyaupe vakandimanikidza kuwithdraw mari yangu yepay. Zvakangoma zvevedu